Hi, my Chelsea. Trudy, how are you? Guys, go share your live page. Share your live page, main page. Share your live main page. Share your live main page, guys. Share your live comment page, guys. Hi, Chido. Ethel, how are you? Clotilda, how are you? Share your guys. Timbo booster page ready. Timbo booster page ready, guys. Timbo booster page ready. Mamukase, guys. Mamukase. Aiwa tukwenda kubasa mukundiperekedza. But chatirega timbo yanso kumbonzwa, guys. Timbo taura ninyaya suyi. Hanzi ndokumbira umuntu unblock kune rimwe page. Wakaita sei na idea. Hanzi ndakaita sei, hanzi ndakamukandiblock da. Reva ire iboda kuna zvinhu zvakadaro hakuna munhu anoblokwa nemistake sha zvinandotara chokwadi ako revai zvinandingoti simeli vedu ndokumbira kuti mundi unblockewo ndakablokwawo auna pamwe unotoblokwa neni pamwe unenge usina kublokwa neni wakablokwa neumwe admin ndakablokwawo ndakaporonga zvitori nani pane kuti ndakangoblokwa pasina zvandaita pakablokwa nemistake hazviiti revai hazviiti esibi yanga hazviiti rerai hazvigoni kuti ublokwe nemistake pano hazviiti unenge wakatoonekwa kana somewhere uchidokocha kana wakatoonekwa hazviiti kuti ublokwe nemistake admin pana paitauri inongokuona aikwa inokuona yekuziva kuti okay uyu munhu tinomuona kwedu saka uku kunoku ndo zvaari kuita izvi vongokumbanya vakanyarara because we are trying kuti tisare nevanhu vari genuine tikutira kusara nevanhu vari genuine toda kutosara tiri vashoma but tine vanhu vari genuine vanoziva vane vision nesu vane chinangwa nesu saka kutongokumbira kuti pakaporongeka ndiningirireiwo ndi-unblockeiwo zviri nani because hazviiti wakatoonekwa kweonoreva izvi zvinotadza nei kuti kana ukaonako kana kuti maybe pandinenge ndiri pastikeni nichipiswa payapaya iwe ukangoona wongodarika zvakwakanyarara ngoti vari kupiswa wongozvidarikira zvino ungati woda kudya kwese kuti kuno uriko uri kuda kurasa muswe uko uriko uri kuda kupisa simeli admini inokubloka kuti chite koko tazveikoko zvinangodarika ukazvinyararira kaona chivhuriwa ungoti haya vanasiziva ravo vari kubvurwa wodarika zvako pane kuruta ndikiri unobloka unozondibata kuseri unondibata kuseri paondipa mazita acho awakablokwa nawe wayo unondibata kuseri ondipa mazita hanzi dondibloku ndo vanhu vanokufamba emastreet ndizo ndo yacho chido ndo yacho inenge admin inenge iriko manje admin ndo inenge iriko yakanyarara kuti zii ichita basa rayo koko because avadi vanenge vachiti toda kusara nevanhu vashoma vari genuine hazvibese kuita big number yevanhu vanouya kuzodisturba peace of mind dzevanhu nekungoda kutuka vanhu nekungodini hatidi izvozvo andiona havadi izvozvo saka ndopavanokangana kuziva vanhu manje kuti vanenge variko admin team haublok mahara zviti hazvigoni but anyway guys haisiriyo nyaya yatauya nayo nhasi iyoyo haisiriyo nyaya yatauya nayo nhasi nyaya iripo ndeyekuti atichimboonesana kuseni kuno kuguys hope mamuka zvakanaka mese guys nezuro takaona comrade Gesa vakabuda vachitaura kuseni manheru nenyaya yekuti sekupromisa kwanga vaita kuti nemusi weWednesday ndichauya ndozopa feedback kuti tikuenda forward chakadini saka vakauya nestrategy yavakauya nayo vakati vari kufunga kuti vabvise vaMnangagwa in a way yeimpeachment anditi let me try to explain to you zvishoma kune vasiri kunyatsonzwisisa anditika kune vasiri kunyatsonzwisisa kuti zvinenge zvichireva kuti ndichatira kuexplain nezvandinounderstandawo because guys ini ndinomborizichazvichani plus zvinhu zvepolitics ndozvitevera izvi handi munoona ndechimbozviri tongozonyepedzera ndi kudzungaira kana taya pasocial media kuita kunge madope ekupedzisira but aiwa
mukugugula nemukutarisa zvimwe zvinhu tinenge tirimo tinenge tichitotarisa zvokutodaro nokutozviresearcha zvokutodaro. Saka way yavarikuda kushandisa yeimpeachment ndo way yakashandisirwa ndo way yakashandisirwa Mugabe. Animaona ndo way yakashandisirwa Mugabe vakabviswa neimpeachment. Animaona vakabviswa neimpeachment ndopo yakazovafosedza kuti varesign, but impeachment yanga yatove in place kudhara. Saka varikuda kushandisa kuti pane strategy yekuti vamunangagwa vane chirwere chedementia, right? Dementia munoziva zvachi chirwere chei guys, vanokanganwa vanodini at some point vakatokanganwa kuti uyu ndiani, vanogona kusaziva zvimwe zvavari kuita stuff like that. Saka izvozvo zvinogona kuita that impeachment iyoyo reason inokwanisa kufoseredza umwe munhu kuti akwanise kuti hanzi Mugabe was not impeached. Okay, Mugabe was not, no, Mugabe akapinda neimpeachment. Mugabe akapinda neimpeachment. Sorry, Mugabe akapinda neimpeachment. Right. So Mugabe akapinda neimpeachment. Sorry, chido chacho ndaisa mistake. Sorry, ndaita mistake. Saka zvazvinoita manje that mingikiriyo yameritiyo inokwanisa kuti vaise muparliament and it can work and timaona to their favor kana zvikange zvabvumirwa kuti okay kana zvadaro munhu aine dimension anditi inopinda muparliament yovhotwa andika munovhotwa muparliament asi vanenge vachida 2/3 dzevanhu vari muparliament andika both parties dziri muparliament kana kuti all parties dziri muparliament kuti dzikwanise kuvhota kuti zvechokwadi munhu ngaachiresigna, munhu ngaachiinda because paita nyaya yedimentia inenge iripo handichimaona pakuitwa impeachment iyoyo hani mazviona. But now zvinoshanda, zvinogona kuita zvechokwadi, but now inini ndakazvimirirawo ndichibvunzawo hangu kwamuri handiti right 2/3 dzevanhu vari muparliament as we speak mune CCC handiti mune CCC mune ZANU-PF handiti already CCC irimo yekwachamisa vanhu varimo muparliament umu handika ndo vamwe vacho vatakaona pamadays apfuura aya vakanga vachidya mari dzavakapiwa kuZANU-PF ikoko imomo muparliament imomo handiti. Saka are they going to vote, are they going to help kuti this impeachment iitwe? Are they going to help kuti impeachment mavotes aya manikikiri zvikwanise kuitika 2/3 dzikwane vanozviita here kana kuti ivo kwavari they are already benefiting, saka kwavari zvitori right. Remember vanhu vakatombodya mari, vanhu vakatombopiwa mari animona, vanhu vakatombopiwa mari ekwamunangagwa vakatombodya mari. Saka do you think they will help kuti vafulfile kuti zviitikewo kuti Mnangagwa akwanise kubviswa neimpeachment? Ndo pane concern yangu ipapo. At the same time guys, mudhara yanonzi Mudaragezika toda kutomutenda guys, toda kumutendawo guys, someone zvinonda ndakuda kuluza hope, but you know what, ndichifungisa guys ndakati but no guys, hakuna umwe munhu asimuka right now akati rega ndite izvo. Mudhara uyu anapati anditika, mudhara uyu anapati, mudhara yanga ari kuintelligence CEO CIO anga ari kuintelligence akasimuka ari ane kukura kwake nekuchembera kwake kwaita akati rega ndimirire vana veZimbabwe. Hatina mumwe munhu wanafunga kuita zvinhu izvi guys handiti, and it's not like he's gonna come and lay all his cards patebhuru kuti ape vavengi clue yekuti tikabva apa todai no, ane zvaanokwanisa kutiudzawo kusvika paanokwanisawo kutiudzawo andibona ane zvaanokwanisa kutiudzawo kusvika paanokwanisa kutiudzawo. But zvimwe mamwe zvakafanana neni guys, kana ndine zvinhu zvangu zvandida kuronga hapana kuti ndinga ndichikudzai each and every detail handimaona, pane pandinokudzawo kusvika handimazviona, but ndichitoita plani yangu. So the fact yekuti asimuka mudhara uyu guys atombosheka patomboita izvika handimazviona, inini ndoda kutongoti ngatimborambai tine hope guys, ngatingoziva kuti kune zviri kuitika. We might not know zviri kuitika right now, but definitely zviri kuitika zviriko guys, zviriko. It just that tikwanisa kuzonzwa zvese handimaona, but ndozoverenga makombeza imanje mirai handimazviona. So handizivi guys, ndoda kuti tionesane ipapo timbonzwa kana ndapaka tichinzwa kuti zviri sei pari kufamba sei handimaona, because right now as it is munoziva chimwe chinhu chandiri kuona chakati handizivi pa kubuda kwakanga kwanzi musi wa31 vanhu vabude tiende vanhu vainde mumastreets handiti truly speaking vanhu havana kubuda, ndo chokwadi chimwe chokwadi chiri pachena chaiko vanhu havana kubuda. Vanhu dei vakabuda handitika
peaceful protest iyoyo vanhu vakabuda vakafamba mastriti vakanyarara handika that was going to fulfill kuti chokwadi ndingati kudini, how can I say it, vana chidondibatsirei, how can I say this, zvaikwanisa kuti zvizadzise handimaona vision yanga iripo, handimaona zvaifanisa kuti zvizadzise vision yanga iripo kunzi vanhu vabuda zvechokwadi vanhu havachadi, people havana kubuda, vanhu vagara. Of course yes, the narrative was used yekuti vanhu vaita stay away, vanhu vazida stay away, but guys we know the truth kuti mutaragesa akanga ati vanhu ngavabude, handi zvanga zvanzi vanhu budai mufambe peacefully makanyarara, but hatina kwanisa kubuda. Dei vanhu takabuda zveshuwa dei tara chokwadi, dei zvakato amene pamwe ndingade zvakatozadzisa, handitimaona zvingade zvitori nezatipanchi yekutodaro, handimaona. So andizivi ndida kuti ndizonzwawo mukadari panoda kuti aedwe munhu ngaaedwe. Yes tatenda, let's trust the process. Saka I'm disappointed makutotuka mudharawi makutodini. Come on guys, mudharawi asimuka nekuchembera kwake. Mudharawi is not benefiting anything guys, mudharawi is not gonna benefit anything. Achembera ndo chokwadi chiripo, handimaona. All this is doing it for young generation, handimaona. Akutotra vasukuru imi mama vari kutuka vese mambofungawo here kusunga. What have you done for your country? Mambosungawo here kuti mufunga kuti rikatitange protest yakadai, rikatitange campaign yakadai kuti zvinhu zviite. Hakuna munhu akazvifunga, hakuna munhu akambozvifunga. Iye akazvifunga kauya nazvo patebhuru, handimaona vanhu vese. But now chatogona maZimbabweans kungotuka chete. Kutuka here hada ndo zvatiparadza izvozvo. Tinogona kungotuka kushamba miromo tichingotaura tisina, but kumboonawo chakanaka chinenge chaitwa nemunhu tinoda kuona pakaipa adai. Dei zvanga zvakatobudirira izvozvi, munhu usingadai ari kucelebrate, ingadai ari kucelebrate izvozvi right now, ingadai kucelebrate. Aiwa, kana nchitaura kuti kubuda provident, I mean kubuda in numbers the way we were supposed to, and it's a figurative speech. My sister ngatifambirane uri mudhayari iwe ndichanga. It's a figurative speech. Yes, vanhu vakabuda handika, but just a small number. Handi dei vanhu vakanyasa kubuda kumubuda kubuda chako chaiko handika, ingadei zvizvo zvandiri kutaura, ingadei vakazadziswa, but vanhu havana kubuda. Kwakangobuda vanhu vashoma ivavo vari kuona vashoma. Saka figurative speech yekuti hatina kunyatsobuda mubudiro wamakuitika. Dei vanhu vakanyatsobuda zvaizadzisa handi. Saka baba vaya so far guys, ngatirambe takamira tirambe tine process navo, because tara chokwadi handisimaona nyika iyi hainaki one day. Nyika inogona kutanga kunaka after kana 7 years kana 6 years kana zvakaita vana Zambia vachiri muprocess yekugadzira nyika yavo right now, handimaona. Look at the AGM Dharawi, handimaona. He's doing it for you young generations. Imimi vechidiki ndimuri kuitirwa. Saka kuti timhanye kuti titi hapana zvaaita mudharawi, hapana kuti atirasisa wazodai. Come on guys, at least let's give him credit. He did something. Let's give him credit. Aita something, you know. Aita something. Isusu taitei. Imimi seve chidiki vacho vari kurwirwa, ndimuri kutorwirwa. Maitei. Hi dear. Hello. Hello. Yes, how are you? I'm fine, Murise. Nice simele munoti vanhu vaibuda sei, vanhu vanga vakagarirwa nematenge emvura, vanhu vachinyatsoziva kuti tikabuda kumapurisa atodeployiwa tindosvika tichirohwa. My sister, chinonzi protest chi? Do you know what is protest? Asi vanhu vanenge vakatya kurohwa because mapurisa akanga akagara abuda kudhara. Atichadzokeri kumasure kuti nemhaka yevanhu vasina kubuda, but we know iwe when any deep inside you know handika kuti even pakatorwa nyika pekutanga kuti nyika izopinda mumaoko mayave nhasi handika zvakatoitika. Zvino vanhu vakatobuda kwaitoitika nezvaito vene zvaitika nguva iyoyo, vanhu vaitorohwa, vanhu vaitodini handiwana, but vanhu vakabuda vakaita zvavakaita nguva iyoyo. Look at South Africa vanobuda zvakadaro handiwana, zvakadaro vanobuda. Saka tichine that fear iri matiri, tichireka kutya ikoko kamapurisa kuti mvura inovava tozorohwa nepatonzitiki handiwana. Saka that will slow the process yekuti zvinhu zviite kunyika because tine fear. But all the same hatichirwei kuzodza kumashure kuti vanhu havana kuzobuda paya pakadai. So tiri kuda kunzwa kuti right now as it is handichimaona nyaya yeimpeachment iyi iri kuitwa. Do you think kuti 2/3 dzemuparliament, do you think kuti they will help, vachabatsira here kuti impeachment ive in place? Aiwa, ndiri kuona kunge zvinotobuda ini, regai timboona kuti zvinomira sei. Handiti
Okay, saka gaitiona kuti zvinomira sei because muri kuona kuti zvinobuda kuti CCC irimo mune nevamwe varimo vanotovhotera because already from what I've heard CCC yacho yakatovhotera it's going ahead ne 2030 nevision 2030 saka apa vachazodzoka back here kuti vachibatsire kuti mnangagwari sei. Do you think they'll do that? Pana Mnangagwa ko zvinezvi pari kutosheka iye Mnangagwa achari kutosheka zvachose ari kutosheka because pakatoipa isi tiri kutombomira nageza kusvika Jehovha achiuya. Yes, ndizvozvo asi akationa ndichakatipa madays here akatipa madays no, we just want to trust the process. Mama Flossie Makombe, yes, you can say that, my sister. You can say that kuti hanzi azvibude vanhu vanoda kuisa life yake pasitiken ndiani. Life nyika ipa yakambotorwa kuti isvike pairi nhasi akaisa life yake pasitiken ndiani. Vamuri kuti mawovheta vamunoidza kuti mawovheti nhasi. Ivava vana mudzara geza vari nhasi ivava. Havana here kuisa life yavo pasitiken. Havana here kuisa life yavo pasitiken. Let's call a spade here, guys. Anditika toda kuitigwa nani nyika kuti idzo nhasi takuchemanezana nti after all these years but payakatorwa mumaoko evarungu pane vanhu vakaisa life yavo pasitiken. Vakaisa life yavo pasitiken ndivanani? For you to enjoy Zimbabwe at that time, Mama Flossie, and there are people who put their life on sticken. Ndivanani? You, Mama, you are saying that because you are in a foreign country. Andika muri foreign country, Mama. Vana venyu vatori bo. Imimi mutori bo muri foreign country. Andika, look at the children who are background. Hesibeke. Look at the people who are background, my Mama. Let's be fair here. Imimi muri foreign country, Mama. Andika, muri first world country. So vana vari bo. Everything is okay. Vana vane mapapers avo. Vana ma British. And let's look at the kids madwana degree vari paground paZimbabwe vari kumuka makuseni vachigara pabridge vachiuta mutoriro. What do you have to say about that? What are you saying about that? Vana vari kumuta mutoriro kuchipatara kwamuri kuti hama dzenyu dziri kungofa. Until when are you going to provide mari dzemapirisi eBP kuna namai venyu kumusha? Until when? Muchasvika kupi muchivatumira mari munenge muchicomplaina to black tax. You complain about black tax every day in Africa, but this is it. And this is it. Vanhu vachida mari vapiritsi reBP ramunopiwa mahara kuUK, Mama. Vanhu vari kutenga kuZimbabwe. People, it's not even less than $40. Go and do your maths. They are not even less than $40. $40 inonga kupi munhu asina $5 kutenga usavi. Ndozvandikuti Sisi Flossie azviite ne1 day nyika hainake ne1 day Mama, hainyake ne1 day. You never know. Pamwe ipapa ndo payakuda kuzonaka. Hatingamiri handiti just because hama dzedu idzodzo dzitori background kana vachinto vanoda kuenda vanokwanisa. It's not a compulsory matter Mama. It's not a forced matter yekuti munhu sakunzi ngaabude. No, vanokwanisa vanodarika ivaende. Let's not discourage other people, guys. We still believe in Zimbabwe. Isi samwe toda kutogara kuZimbabwe tikutoda nyika yedu saka allow us to go ahead with this. Allow us to encourage vanoda kuenda. Let's not discourage other people. And let's not discourage other people just because tiri kuma foreign countries. Inini nditoriko ku foreign country kwachona handimaona. I could just be quiet and you say you know what hapana, but no. Inini ndatokura ndachembera takaenjoy nikikiri takaenjoy life yedu isu. We also want our grandchildren and our great grandchildren to enjoy that as well. We want them to enjoy that as well. And joy even my percentage BP kuno kwachimba 10 pounds iwewe. 10 pounds and then you are there in the first world countries. Yekuti unoshanda ya kubasa. You can't survive munyika. First world usiende kubasa. So you can afford to pay. Because Zimbabwe wanaenda kupi. Guys, let's not just come and try to discourage other people. And let's not try to come and discourage other people, guys. And let's not discourage other people. I don't want to discourage vamwe vanhu. We are trying to build our own country. This is our own country, guys. No one will come and do it for us. No one will come and do it for us if we don't do it ourselves. We are not pushing Kiko, but we are just encouraging Vanoda. No one is being pushed because I will push a moon, no push a moon, and don't push to Buddha. And I will push a moon, but we talk. And I'm doing my duty as a citizen of Zimbabwe. Same one as I'm already doing my duty in.
I am already doing my duty by campaigning for this. Handiti kubuda hakuna mna nopinzwa mumba unzi buda unoita zvaunoda chitaka chako. Handika zvinoita chitaka chako. Asi atenge kuencourage vanhu vanoda kubuda. Hama dzenyu dzamusingadi kuti dzikuvare, let them stay indoors. No problem. But those who want to do it, let them do it. Guys, who doesn't want to go kumba? Asingadi kunogara kumba. Ini ndoda kunogara kumba ini. Ini ndoda kumba ini. Tinoenda kumba. No, nyaya dzakadai dzinogwadza idzikaisira chokwadi. Dzinogwadza. Muna pana hama dzenyu mari muchidai so kusimbo. Vasina hama dzinopa mari. Vasina hama dziri kudiaspora dzinopa mari saka vanorarama sei? How do they survive? Vasina hama dziri kudiaspora dzinopa kana cent vari kurarama sei? Vanhu vari kutambura pazima apo, guys. You don't see because of macho hamuzvioni because muri kwamuri kwako muyuga muri kunga makuseni mongotenga chingwa chako omwati yako dai kuzimbabwe kune mhuri dzekuti munozviona kuti right now vanhu vari kubatsira pasocial media handiti tinobvisa ma5 pounds ekubatsira total stranger pasocial media because avhunika gumbo ana mari kuenda kuchipatara pasocial media chipatara because chinobhadhariswa kuti uende kunotaswa gumbo iroro unofanirwa kunobhadharwa kungotaswa gumbo kuti utenge panado unofanirwa kutoinyorerwa pasi prescription ndanotenga panado. Musiri paground guys, sometimes it's okay kungonyarara. It's okay kungonyarara kana musiri paground. Hakuna munguva yehondo flosa hakuna imba isina munhu hama dzakafiwa. Dzese hama dzakafigwa isusu hama dzedu dzimwe dzingade dzema vetinasi dzakato for that country kuti tienjoy isu time yakazotogwa kuvarungunyi takatoenjoya zveshuwa. We enjoyed at that time Zimbabwe nguva iyoyo. Yes, Joy, we are atirambe kana vakasungwa pachinzi vari kudiwa pane vakasungwa vachinzi vaita protest pepaya kana madetails ave pekunzi vari kudiwa mabheu we chip in ndosaka tiripo we chip in tinotopindira but hazvina kuti togomba kunyaradzwa kunzi hanzi hatichakwanisa kuti tiite tozodai so no we chip in kana vanzi kwakudiwa bheu hapana mari bhenu vakawanda vanhu vaiva guys isusu pano tichaisa $5 pounds kuti tivabhadhare tibude because those are our heroes dei nyika yanga yakanaka nhasi munhu wese ngadai ari kubhenefita nyika munhu sari kubhenefita saka kana panzi way forward gapachidiwa bheu kuti vabude fine we are there, we are here, we will do that, we will definitely do that. Pana patinga vasiya those are our heroes. mahero edu aya guys. Saka handikuonei handisi kuziva muri kuti chii guys. Thank you Patricia Nyambo, thank you, you have said it all. Maheroes edu tinovabetsera hatiregi tinobetsera poshia chimene denda ndiri paground denda kato museti wandi wakatondonda denda katosungwa izvozvi denditorimo mukati denditoripo. And remember poshia tichitaura izvi kaizvi isusu we are old sha. What we do, I don't know if you are kuri kuma30s tutotrai mimi isusu kuma40 chakadaro iwe takaenjoya isusu nyika yedu yeZimbabwe yachamwari toziva zvinonakidza. Ndakambokutaura ndikati musi uno ikati Zimbabwe iyi yaitodarika UK. Zimbabwe yaitodarika UK. Vanhu vekunana UK vaitoenda kuZimbabwe kunoona Zimbabwe nekunosiya mari kuZimbabwe vachitoenda kutravela kuenda kutonosiya andira kutonoona kutonoti tikuenda kunoona Zimbabwe kuenda kumaVictoria Falls tikuenda kunoona chino yakanaka vachibva kuna varungu vachibva kuno kuUK kunoku yanga yakanaka kudarika UK. Zimbabwe iyo takazviona isu hazvisi zvekuudzwa kana zvokuverenga takazvirarama isu. Iwe unozviziva here vanenge vachidaisana poshi yavo kati saizvozvi vana vadiki wakapedza chikoro wakapasa hauna chauri kuita uri house girl. Until when uchasvika rini uri house girl? Uchasvika rini uri house girl iwe wakapasa? Unosvika rini uri house girl? Unosvika rini uri house girl wakapasa iwewe pamotori A level yako unesiti wakatopasa handiwana wakatadza kutozoenda kuuniversity because pakashayikwa mari uri kushanda as a maid right now. Uchasvika kupi uri maid? Maticha aibva kune dzimwe nzvimbo munyika achiuya kuzoshanda kuZimbabwe kuzotsvaga basa zvinhu zvakanaka takazvirarama isu. We know that. What about you? Saka then you should know you do it for your kids because the one wakazvirarama uri kuma40s wakazvirarama, you know that. Let's do it for our grandchildren
Simple. That's why you are saying that. And na philosophy wamo takazvarwa after war Mugabe achingotonga hatina kumba isusu takasvika Mugabe achitonga wesu takatowana Mugabe achitonga asi takaiona kunaka kweZimbabwe takaona kunaka kweZimbabwe isu mama munoti mamuna kuiona kupi mama makaenda kuchikoro chipi makaenda kuchikoro chipi makaenda kuchikoro how many can afford kuendesa vana kuchikoro zvamakaenda imimi mama iko zvino hamuna here mama imimi kuti kurarama time yekuti maisvika kuchikoro senguva dzadasvika idzi wotosikuwana dheribhodhi yasiya mikaka padhoo bhekari ibhekari ripi raivepo mabhanzi akandosiyiwa pamukova taikararama time yemabhanzi so ei babakazi good morning dear taisvika mabhanzi ari pamukova mukaka uri pamukova tichisvika pabreak time taita line tichipiwa isu hamuna kuzvirarama here hamuna kuzvirarama here taipiwa mukaka nemabhanzi kuchikoro isu taibhadhara levhi chete kuchikoro takasingabhadhari zvakawanda hakuna mwana ainzamira kuchikoro asina bhutsu taitopfeka sandaki bhutsu dzekuchikoro nguva iyoyo but mwana wese bhata ichiripo kwainotengeswa bhutsu dzema$5 yainzi 5 chiko handichazivi pabhata paya saka what are you saying kamuchanzi Mugabe paakanga aripo Mugabe akazoporonga paleta zvekwamwari akazoporonga paleta zvekwamwari but patichitanga isu munguva yekwaMugabe izvozvo hakuna mother you telling me kuti mune 30 something years because muna ne 40 years akazvirarama muna ne 40 years atutaura izvi akazvirarama tichiti 6 o'clock dzikachaya tikunosvikonovhura malights tikunosvikonovhura magetsi tichitoona kwakusazotanzi magetsi anoenda kwakusina mota yezetsa ichitofamba ichigadzira matransformer ichifamba pakati tafault waitofonera zesa same time yaitouya yogadzira magetsi yogadzira magetsi same time waifonera zesa guys ichitouya ipapo zesa ndimona takakura time yakanaka ndotaura chokwadi chako vanava vazhinji handizivi kana vachiti hatina kuzvirarama iyoyo time yaMugabe handizi kuti vanorevei I don't know because takazvirarama isu iyoyo time yaMugabe takazvirarama isu mvura tasingaziti mvura inoenda vanhu vaita magadheni tasingazvizivi kuti kune vanhu vanoenda kuzviminda kunoita zviminda zvedhola zvezviya tasingazvizivi isu taitaura chokwadi zvakaotanga kumasuroko yaingori land yanga ine miti yayo yaangonaka waingorima payadhi pako muriwo wese payadhi pako animona payadhi pako waingorima muriwo zvese zviripo zvakabatana kwakusina zvokuti ukaenda kumashops right now mutown time yanga iri clean guys time kuna na power cells kwakuna na mikuzi kwakuna vanhu vachitovhura maaccounts vanhu vaive nemaaccounts zvinoitwa kumafirst world countries waitovhura account yako uchibhadhira pamwedzi ndokunya kwanga kwakaita nyika let me tell you kana makangano andimona taitovhura maaccounts kuenda kwapo kusales house kunovhura account andimona wopiwa account woappruvigwa account yako zviri kuitwa mafirst world countries izvozvo handimona zvatoita kunge zvinoshamisa takazvirarama kuZimbabwe izvi wosvikotononzi uri kuda chifoni uri kuda kwakusina futi time mafoni achingoita tine mazafoni edu mahomba aya uri kuda hembe wotora hembe zvakanaka handimona uchibhadhira mari yako mbijana mishonga iyoyi zvakanaka but now not anymore hakusisina that's what we are fighting for kuti Zimbabwe must go back to that ipapo itodzane kuenda Zambia ndo payavi Zambia yakasvapa kuita madhende kuti vaenda kunotenga chingwa nebhara rakazara mari but look at them right now if they did it we can do it Burkina Faso yanga yava madhende enyika they did it look at it right now vari kudya uchi nemukaka munyika mavo zviri kunakidza Zupco was there taifamba nezupco isu ndoraiyerera kwese ini mundaraunda ndochienda kuzupco aitodhiraivha mabhazi ekuzupco aya aitobuda chienda kuout kupi handimaona zvichinakidza zviriko bhazi rezupco richifamba netimetable so zvinokuita kuuk kuti bhazi rinofamba every after is it 15 minutes or 30 minutes ameno mabhazi aifamba same time izvozvo handimaona aifamba same time we are ndo zvatiri kuti we can go back there guys if other countries have gone back there Zambia yanga kafanana neZimbabwe look at them right now Burkina Faso was just like Zimbabwe look at them right now saka chinotadzisa kuti tizviite isusu chii let's not discourage inini my only problem is tine vanhu vanana mai muri kustruggle you are struggling to make ends meet muri kwao kumba ikoko but you come and discourage vari kuda kumira let them mira iwewe you can't it's okay haumanikidzwe stay at home simple stay at home
but those varikuda kusimuka vachipinda murodhi, let them be. Let them be. No pane kwiri yangu. Let's not discourage other people. Varikuda kubuda kuti vaite zvakuda kuita. And zvafana kuti discourage kuti nyarara. Usataure. Hey, usadai, I am doing my party as a Zimbabwean child. Ndikutotaura. Ndanditoa background. Zvimwe ndakandosungwawo. Zvinodzokereka mama Flosi sati Zambia iri papi izvozvi. Zambia iri papi, Burkina Faso iri papi. Let's talk of those countries. Kamisa hazvichadzokereki muri kurevei. Ndo discourage ati kuramba mama yoyi. Muri mama wangu ndenda tokubloka kudhara. Sure. Andimaona. Kana misa hazvidzokereki muri kurevei because right now Zambia yabo. MaZimbabwe sakutiza tichienda kuZambia. Vari kubuda South Africa tichienda kuZambia because kwabo. Muri kurevei. Kamisa hazvidzokereki. Matoludza hope, makatopera hope kudhara kuti no hazvichagadziriki, zvinogadzirika. Tingaswera tichitaura kuti guys, tingori nemaleaders ari greedy chete. Andimaona, they are greedy, they just think of themselves, they think of themselves and vana vavo. Andimaona, but havasi kufungira majority yeZimbabwe. Ivo vari bho matumbu kuenda uko koruzhinji rweZimbabwe. Oruzhinji rweZimbabwe. Ivo vari kuguta. Vana vava kudza kuzvikoro zvekunze kwete muZimbabwe. Zvikoro zvekunze uko. And China rauya rabvoronga nyika guys, and you want to keep on being quiet. China rauya rabvoronga nyika zvekudaro. Roads dziri kusheka, vari kuita kuchera. Lithium pavangonzwa kuti iripo vachipinda nepasi vachichera vachidini. Roads dziri kusheka everything. And you say kuti aiwa ndizvozvo takatoneta isusu hazvigadziriki, ngazvingofa zvakadaro. Come on guys, we can do better senyika. Government idzodzo ndozvatiri kuti isusu ngavabve vapewo vamwe. Hazvishamisi right now hatina antika tinogona kutorudza hope kuti hanzi tikubvisa zano chipinda right now we just want a change. You never know anogona kutopinda iye anogona kutopinda akauya aine interest yevanhu pamwoyo. We don't know. We don't know. Andimaona, maybe yeye wacho anotouya yeye wacho achibva kuzani ikoko anogona kuuya achaba achadya asi achadya achirangarira vana veZimbabwe. Ndo zvatiri kungoda. That's what we want chete. Ngauye adye asi achiziva kuti kuchipatara kunoda machira, kunoda mapiritsi, kunodawo magloves kuitira manesi edu kuchipatara. Kuchauyawo kuzvikoro uku vana ngavainde kuzvikoro zvataingota kudhara kakubhadharwa chinonzi levy chete zvemafizi izvi zvatove dhirama. Anditimaona ndo zvatiri kuda izvozvo zvokuti passport guys, pasi rose Zimbabwe ndo nyika ine mapassports anodhura. Passport is a traveling document guys. That passport we should be getting it for even $20 chaiyo. Hanimona munhu wesati wanga ne passport, but passport inonzi 200 chakuti kuti uwane passport. Come on guys, come on 200 chakuti kuti uwane passport, 1 chakuti kuti uwane passport, just a traveling document. Kune dzimwe nyika kwa inopuwa mahara, inopiwa mahara passport. And then you want to silence us kuti nyararai. No ways. Tatine ma black and white, but we were happy. TV, we were happy ne black and white kwa kusina makala zvaitofaya. Passport yacho inonzi 150 million. Haitodi kuonekwa kunyika dzakawanda, haitodiwi passport iyoyo, haitodiwi. Asi madhuriro inoita munoona, it's just they are just taking from people, taking. Wachadzoserawo kuvanhu rini? When are they going to give back to the people? Vanongotora vachingotora koino vanodzoserawo rini mari bheki kuvanhu? Kana kuti come on guys, vana vapera murodhi kufamba chako murodhi kudai, so mota maaccident marodhi anenge aine makomba anopinda chero uchipinda pachi uri MP kana kuti uri mayor kana kuti unenge une chido chekuda kugadzira, but mari yacho kuti unondogadzira rodhi inobvepi? Come on guys, I mean, anyway, vanhu vadhaivhera topic yedu ndozvazvinoita. People they divert your topic kana muchida kutaura itata yakuda kunzwa nenyaya yeimpeachment kuti guys, nyaya yeimpeachment iyi munoiona sei?
munoiona muri kuona kuti iri kutibudira but at the same time ndiri kungoya ndichipa futi hope kuvana vezimbabwe vari pano kungoti guys ngatiregei kungogive up hope ngatimbomirai and Rome was not built in a day. And obviously makadzi, I think I would like to believe in personally kuti pane zviriko zviri kuitika but havazotidzi zvese because haupi clue muvengi wako kuti ndikuya nemuvhu rakadai andimoona haupi clue muvengi wako kuti ndikuya nemuvhu rakadai unotaura zvaunotaura zvimwe unosiyawo andimoona zvimwe unosiyawo kuitira kuti kana wakuita muvhu rako andimoona ende mukatisa reshuffling iri kuitwa kuvanhu reshuffling iri kuitwa kumaminista ikoko kwako zvinotaridza kuti pane zviri kutoitika guys pane zviri kutoitika saka ini ndiri kungoti guys ngatimirei andimoona ngatimborambai takabheka up yeyi mudhara yeyi raina chechero gudo rikauya guys gudo rikabuda chiti home uchinda nepakona apa rikauya rikati ndinoda kutungamirirai inini yona yezimbabwe tongorivhotera because chatiri kuda ichange tinongoti gudo pinda pastikeni totomira naro gudo iroro because tiri kuda change chete. We have seen that guys, we have seen what is happening. It's not a secret yekuti tingaramba ticheudzana nato kudini. It's not a secret. It's not a secret. Innocent guys, mwe wangu unotori kundotoda kuneshoda kudoenda kumpa kudowa kuti ndoda kunagwa nchimukama kusani mamukasai kwapo. Muri sei kwaskana uyaitimeti. Asi zvinoitike. Exactly, Shelly Magolid. Exactly. So let's just back him up. Ngatimirei kudiscourageana guys. Ngatimubeke him mudhara uyu. Tione kwari kusvika. Kuti ari kuindepi. Ita mari pazima pa iwe iti mwari vakuropafadze kana kuti mudzimi yekwako ikuropafadze ikuputitsire gomba rine mari. Hauidli mari iyoyo gomba remari rine gold. Hauridli. Vanenge vasati vasvika kukomana kuzori hijack. Rotorwa. Bva panapa rinosara ratorwa rave ravo. Zimbabwe ichanaka ngativhise mentality yekuti Zimbabwe hainaki ichanaka andika it might take years imi rangarirai pavana vafara vana vaIsraeri guys vana veIsraeri vakatora 40 years guys ndichida kunopedza zvaunodada kupinda basa manje 40 years vachifamba kuenda kunyika yeKenani guys. Do you think imimi kuti kunoitwa 40 years kuchiinda inyika iripi iyoyo kokuti munoita 40 years ngataurei chokwadi inyika iripi yekuti unoita 40 years uchifamba uchienda kunyika hakuna handika but mwari vakapoteredza vakavatenderedza vakavapoteredza mwari dai vaingoda God if he wanted he could have made a shortcut ipapo vangadi vakaita shortcut same time ipapo kuti pindai neapa vangadi vakasvika kana kuti within hours kukenana kuya but vakarova 40 years zvakawanda zvikaitika pa 40 years vamwe vakafa vamwe vakazvarwa kukaitika zvino kukaitika 40 years vakatotanga kutobva kunhingikiri vazhinji vakatanga kusumuka kubva kunyika yeIsraeri havana kusvika kuKenani kwakasvika kwava new generation because kwaizvarwa vamwe vachifa vamwe vachizvarwa vachifa vachidaro handimoona kuti vazosvika kuKenani. Saka that's where we are. Hatisvikine one day but kuchanaka asi vakazongosvika chikuru shiri yakazongofa vakazongosvika ivo vakasvika handimoona. Saka nesuwo ipapo ichanaka nyika ichanaka ivo vachaienjoya ivavo vachaienjoya it's okay ichanaka azama mudhara uyu hi dear. Hi Sismeli. Yes, how are you? I'm fine Sismeli. I just want to comment panyaya impeachment. Okay. Sismeli impeachment inoda mwari mukati because we're speaking of we need 2/3 yes to Senate anditi nekuparliament. Yes. What I know is akuna president anoda kuimpeachwa because impeachment means kuti munhu ari kuenda asina kana benefits Sismeli. Yes, correct. You remember muna 2017 members of parliament they met paRainbow Towers vakuda kupinda for impeachment. Vachida kupinda for impeachment uyu the speaker of parliament ndopakabva resignation. It's better to resign than to be impeached as a president. Yes. So I'm thinking maybe by implementing the impeachment is to force him maybe to resign. I don't know. Yes, I agree with you. Pressure. It's pressure. Yeah. And also I want to comment on the issue yekuti vanhu kupinda muroad Sismeli. People should not discourage others. Yes. Let those who can do it, do it. People fight differently.
Others fight. Thank you. Mumwe munhu anokwanisa kupinda parod. Mhm. Mumwe munhu anokwanisa kuita zvamuri kuita imimi zvekuita matalks and Yes. enlightening people. Yes. So munhu ngacontribute in whatever way he or she Thank can. you. Thank Mumwe you, munhu Con. anokwanisa kungotumirawo mari ari kunonzi kupi kudiaspora kuti vanhu vawane bail. That is a contribution. Yes. It's a contribution. So let's appreciate whatever. Small effort ikako, it goes a long way. Yes. Another thing as well, there's the issue yekuti vanhu vari kutifunga kuti zvinongoitika semapopcorn smell zvinongoitika one day. No, it's a process. Yeah. If people are to look at history or 2017 iri padhuze iyoyo, Mugabe's resignation took us 2 weeks. Yep. Yes, it was 2 weeks. 2 weeks of drama. Vamwe vachimboti zvapera, but pane zvaitika behind the scenes. Yes. So I just think people need to be patient and contribute. Zvaanokwanisa izvozvo than to discourage the next person. Then to be selfish, kuti so long zvangu zviri kuita the next person anabasa. That's Thank you, just Con. wrong. Yes. That's just wrong. Yes. Very We wrong. need kufunga kuti the Very next wrong. person akamira papi. Yes. That is why I'm saying kuti impeachment, if they are to go through with impeachment, Sismeli, takuda vanhu vanofunga kuti, all right, inini even ndiri in parliament, zvangu zviri correct. Could the next person ari kwachenda mbuya uko ari papi? We need people with the people at heart. That's all that we want. Thank you. Atifi takaita mari yakafanana tese senyika, but ngatiraramei. Yes. That's all. That's my basics, chat. Just basics. We just need to get basics. Munhu wese awanewo basic. Education is a basic thing. Youth is a basic thing. Munhu wese angwana basic then vachazoitawo havo zvemaholiday aiwa uku kuropafadzwa kwenyu. Imari dzenyu. Tisatidi izvozvo. Tongoda zvedu chipatara nemaschool fees. Simple as that. Chat. That's all. Thank you, Sismeli. Thank you, Chido. Thank you very much. God bless you. Thank you. Guys, I think you have heard it all, guys. My time is up. I think you have heard it all, guys. Let's continue with this discussion tomorrow. We'll continue with this discussion tomorrow. And to continue to concern, guys, because in the kuramba moyo kuti discourage and guys nekudzinyirana pasi nekuto pavanu hope force hope kuti azvishavi zvakaita zvinoita. Hakuna chisingaiti. Takatotanga tingatimire pamwe chete tinoita. Zvikuru kuzvipatara uko. Kuzvipatara vana vedu graduates pa bridge nemutoriro, guys, and you say everything is okay. Come on, guys. No ways. No. Right, guys, muve nezwa rakanaka nditika tobatsana mangwana moda kuitira zvakanaka.